nekubata zino zviri ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzaswera dzichitenderera muzuva ranhasi uye nedzimwe dzakaitika zuro nemamwe mazuva adarikayo. Definitely, who doesn't know kuti right now as we are speaking chisikana ana ndo chiri kurira. Of course, kuti Shugeta ari kurirawo zvakare because we cannot talk about chisikana ana sina kutaura nyaya yaBushugeta. Vanhu vazhinji vasiri vachiita mubhasho kunasikana ana. Ndo zvinhu zvandanotisa. Ndosaka nhasi tava nesitiki dzekwakomiki pastor vakati kune level of mistakes evanhu. Inini right now I don't know. God help me. Why are people bashing Anna Chibaby to that extent? Ndakuona sekuti vamwe ndofunga vanga vagara vachida kutuka Ana asi vanga chatobatira papi. Hino nemisodzi yakasvimwa nachikomana bhudhi Shugeta yazita kuti vanhu vabudise reji yavo. Vaita kuti vanhu vabudise reji yavo. Ndonasa kuti vamwe havazozvi pekugumira. Nekuti chandakwanisa kuti handichekuti vasingazvi pekugumira pepe munotuka munhu nezvaari zvaakaswa naJehovha musiki wedenga moda kuti udii Ana wacho. Unoitwa sejariri kana kuti udii zvokwadi vamwe vanhu vacho it's too much zveshuwa kudai so nekuda kwekuti wakaramba muproposal people are now angry nekuti iwe Ana why ndo zvakuitika. I think pandakwira kudzika mastreets mazhinji vaso kuti sikana Ana wachitukwa. Saka ndoti I should ask people kuti ichiri nhau yekuti wakaramba murimwo here uyu muproposal kana kuti muri kuti wakadadira marriage. Vamwe vacho vari kubva vasitaura zvokuti mune spiritual husband. Waiona papi spiritual husband iri kuti Honde sikana Ana? Mwana kuti Ana haana kuti wabaya life. Wakabaya life nchikomana Shugeta. Zvadokwanisa kutaura ipapo. Hino asikana Ana wakasimba nekuti pasi not are you happy? Munhu wese angoti dzokera kuna chikomana Shugeta, dzokera kuna chikomana Shugeta hazvina kunaka wakaita utsinye uri if uri chi do zvimwe zvezvinhu zvaakutuka. Vanhu vochituka nechimiro chake what zvese. Ende vanhu vochimuti you don't deserve iye futi uno deserve type yakadai vakomana. Who told you? Regai potaura ndichipa example yekuti munozere kuti mudzimba umu kuna mwarume vakanaka semadzimai asi vanhu pamwe vakaroora vachoni munoti are these people married? Kana kutiwo pamwewo haasi yemudzimai wake nekuti pamwe mukomana munakunaku uri akatuza type iyo yokunzi ininika ndo wandodai unoshorwa nevanhu. Toita vice versa. Toita kuti kune vamwe madzimai anenge akanaka zvokuti unoti Jesu Kristo uye muone ganda iri ndinogona kutesa sadza ndola ndichisevera ipapo nekunaka chete. Asi type yevanhu ivavo vacho vakanaka vachinzi vanofamba neklasi yananhingi yemaBMW nemalangongo. Unomuona futi type iyoyo ine mumwe munhu waunenge usingafungiri anonzi maSRB achiwayo anga achinzi ndo anodeserva Ana. Pamwe munhu wachara kutobva ukoko achitoenda kune vanhu because Ana achibelieve kuti type yevanhu ivavo ndo vanonatsa kuda nemwoyo wese. Type yevanhu ivavo ndo vasingamunetsi kana aroorwa nokuti vamwe vacho vanogona kunge pamwe vakanaka pausu asi vachiita muplay yomukati member zvekuti you'll be always crying day and night. Zvimwe zvezvinhu zvokuti vanhu havasi kukonzi dhodo funga pavari kumutuka kuti hey haudeservingi klasi yako yakadai vari kubva vacha kumudowngrade to that extent. I don't know why, which is not fair. Zvamwari chaizvo it's not fair because you never know. Pamwe klasi inobatwa ona Ana unobata klasi yakapenga asi vanhu vanoda kungomushora nekuzvikanzi namwe mukadzi achii kune munhu wakasvagwa kumasvingo wapedza kusvagwa ndokwemusha kwedu uku kuri kutaurwa wapedza kusvagwa kumasvingo apa mumwe watanzi utodini vanhu vamasvingo nekuda kwenhau iyoyi yasikana Ana naBushugeta. Kwanzi wapedza ndokukorera kubulawayo wapedza kula kubulawayo ndokuya kwarari. Saka munga expecta chii vanhu tikasika zvebasa rei mumwe munhu unogona kuzvarirwa kana kuti kumuzarabani wani apedza ikokoko haazomboshandi muzarabani anouya wagara muno marari abva imomo kudowana basa kuchiredzi zvebasa rei hazvangana basa ya tochibva paya. Vamwe vakati shamwari Ana do you vana vamwe zvikanzi do you because iwe haungafaniri kuteedza zvinoitaurwa nevanhu paindaneti. Iwe you are the only person anoziva zvawakarambira nezvawakatizira kuti usange uchipinda musituationship iyi. Muona manje. Saka ndozvo zvimwe zvinhu
ndasingatozivi kuti wazopostawo hanzi waposta nhamba dzamai vaBritish kuti bhengene pajekerere pa kuti ndisoti wakaposta paindaneti here maconversation angataura namai vaShugeta wacho handisi kuti wataurana kuti kuda wanga damugadzisana kuda varamba hameno kuda wanga achiapologize saka angasa evidence yekuti apologize kuna excuse me kunayo vabereki vaShugeta. I don't know kuti yange kanzi chi conversation iyo asi yange tawana evidence chira kuti hanzi wabudisa nhamba. Hazvina kushata. Tochibva pamwe akati you guys musangoda kuti ambasho kumwana uyu. Ko kana kune mamwe mashort falls but amusingafi makaziva. MaitTt. Mashort falls MaitTt tose tinoziva kuti vakataura kuti imama manhasingeni ndo angashauti kokunhasingeni uku kana kwakadai hino kana ungamirira izvozvo here manhasingeni kana achiita sei achinge ari mustate iyoyo handiziviwo nekuda kwei mona manje ana ndiye unoziva zviri kuitika ana ndiye unoziva zvaakaita zvinhu izvi inini right now frankly speaking I feel pity for her because vanhu vese vari kumutuka ana haasati aita live stream pabati sei apa vanhu vese vari kuhwira chikomana Shugeta tsitsi because ndiye wakataura divi rake uyu ana haasati abaya live patani nekuti zvichazoitika mangwana vanhu vachasvoda podi ana uchitaurawo divi rake kuti pamwe ndakamuona bosa zvokutotongoti unoshamisika pamwe musikana ana wakangomuona chani mumwe musikana wakungonzi mhoromhoro kuti wakambobata text message pamwe yemufulito wekare example I'm not saying ndo zviripo but example pamwe vanhu havasi kuzviconsider zvokuti kuda ndo zvakaonekwa ana zvikamugwadza example asi pazenge pofamba rinyerekupo kuti gore rapera wakamenga wakaita mumwe muengage une mumwe mukomana akatiza tikati ko vanhu vanozoziva sei kuti wakanga akaita muengage last year pabirthday rake futi yeti iye anga kunanzi angafambidzana nechikomana Shugeta don't know kuti sei but hanzi nevanhu ndo zvavanoziva vanomuziva ndikati nandiziviwo so kana kuti pamwe yeti vasikiti vanhu vabva vafunga kuti it's real life tobvapo toenda pakuti vananazi tichapakati don't worry achikomana Shugeta isakambogereswa mukwende uyu mukwende akadonha kuti do zvanhari mukomana nerasta tikaibvisa bhebhi rikaramba on top of that uyu wositana dhadhezi wakapinda nyaya yakatanga kutaura akati heya iwe uchiri kuziva here gore rapera remembers zvandakamboitwa nemukomana wachikomana Shugeta uyu mwari vanoziva don't worry gwendo tinotevera chakupa anonzi ningini vakambonyora kuti iko chikomana Shugeta wacho gore rapera iroro rabva ranzi ritaugwe pajekerere kudai nasitana dhadhezi wakati I remember your address hanzi kuti ndofunga ndoma panguva yaya vainetsana nanani naSolinda rekuti kuda Shugeta wakanyora something ina handizi kuti wakanyora kuti kudii ndikareva ndima saka handisi kuti wakataura zvemahati breki kana kuti zvemagender based equality waya amen vamwe ndokutanga kumutuka zvikanzi iwe unoti unorepresenta vasikana uri kuita ichi izvozvi unozviti uri ambassador zvikandendesera ambassador vedu wezvokwadi ana uri kuzama kupindura mumakomenzi akanzi wati kwakakatoti kupiko naijehova musiki wedenga ana ndiri kumuhwira tsitsi vedu we sorry kwahari ikoko nekuti iyo ndatoona kuti zvonakidza of course vamwe vachiposeka kutora divi achira but vamwe vanhu vakuzvanyanya kumuita mubhasho vedu we zvosiririsa saka ndongoti stay strong tsikana ana breakups anoitika kudzokerana futi kunoitika handiziviwo hangu zvakaitika pakati penyu muri vaviri nani nachikomana Shugeta asi ndinongoti stay strong nekuti vanhu zvavari kutaura iwo pakati pako naShugeta ndemunyatsoziva kuti what's cooking asi kwanzi usaisawo nhamba dzana vamwene ndofunga paindaneti dando zvezvimwe izvo vanhu vakati iye akangwarisa vanhu pamwe zvavasikazi ndezvekuti kana munhu achibuda pamalivestream atanga akangwarisa nekubuda pamasikiti atanga akabvavhashuka it might be different in real life ndo zvavasingazikamwe navanhu pamwe ana wacho mureal life akatokula akanyarara you never know pamwe munhu uri reserved asi pamwe vanhu hazvizivi vanongochacha nekuda kukusvetuka majirahoro kwaanenge achiita kunzi wakapaparika wakadii kuda munhu utori nice utori soft utori cool uri loving zvokuti munoti ekemi asi judgment avo yezvinhu zvinobuda paindaneti ndoinoita kuti vanhu vave nerong perception ndofunga chii
papersonality yemureal life. Asi wotoshinga asi ndinozvitenda kuti zvangu achitukwa kudero achifamba achina nebhora achiinda naro nebhora achiinda naro nebhora achipfeka zvake matreksuit ake nawo vanhu vatakamutukira treksuit negogo dzake dzedzo zvikanzi shamwari vanhu vese vakumutuka kuti wati ndezvenyu izvo rova ndofechoni iyoyo ndodi ameno. All the best sikana Ana Chibaby Honde. I wish you happiness, nothing else. The same thing in Chikomana Shugeta, that's what I can say. Mukati mevideo yangu ino chakubata zvakare pachikamu chinoTV.